itaka zvaunopirwa huko. Ona utsi wangoti togo mudenga uyu. Nandidi zvekutoshorwa ini. Vakomana vatsvaga uri nhasi, vatsvaga mushamba, haubviri. Dai vatsvaga musasa kana munondo, ivo vatsvaga munyoro zvekare. Kubva zvakanaka. Chiregai ndinorara zvangu. Saenda kunorara. Tine nyaya yatinayo nasuwa. Nyaya? Nyaya yei? Chitaura nyaya yenyu muchidimbo. Nekuti ini nehutsi tiri gonzo nachin'ai. Hationani. Inyaya duku duku. Haimbo kudyikiri nguva. Hey, utsvage mausiku. Unondiurayisa ukonokwana baba vangu. Chisikani. Ndanga ndine chidoko nekukuona. Takadzoka kubva kuhondo. Takavakunda. Takadzoka ndiri mupenyu. Ndiri kuzviona kuti uri mupenyu. Asi izvozvo hazvinini. Chibva pano. Chisikani. Ungadadire jinda rakaita seni. Mudunhu rinoyi. Ndiripi rimwe jinda rakaita seni. Rakasimba seni. Zvino ini handisi kutsvaga jinda. Ndiri kutsvaga rume. Iwe chikomana. Chibva pano. Ndaba kupa yambiro. Ukabatwa zvave zvako izvo. Iyoyo nyaya duku yacho ngaichitaurwa. Iwe zuva kuramba wakanyarara kasi ndinotyisa kana. Zvino manje chitaurei kanyaya yenyu ipera. Zuva anga achiti. Iwe zuva. Amai. Ndakakurera nezamu mukanwa here? Kwete amai. Zvino chii kunditumira nhume iwe uri padivi pangu? Chitaurei nyaya yenyu ndoda kunovata. Zuva anga achiti. Iwe varaidzo. Ndati chinyarara. Kana usingade kunyarara, kubva zvakanaka. Chindisiya nditaure nemwanasikana wangu. Iwe chibuda muno. Pamusoro. Adzimai, isu tisu varo vari pamusoro pevamwe varo. Kana isu tisipo, dunhu rino dai rakapambwa kare nevapambe pfuma. Imi mchindiroora. Makandirevera mukati ndimi chipanga mazano chamambo. Asi kusvika nhasi uno handina kana zuva rimwe chete randambokunai makagara namambo muchivapanga mazano. Saka zvimwe zvamunoreva ine hangu zvinopinda netseve imwe ichibuda neimwe. Pandichakugadza tsvimbo yangu muzheve yekunoyi zvichadzoka nezheve yekunoyi. Ungati ndinoreva nemaini? Kwete sheve, regerero. Kanya, motiregerera oga. Kukanganisa kunopindawo muvanhu sheve. Ndakunzwa adzimai. Musazvipama zvakare. Munorara makwandakasiya vamwe varo vaka vasina kusimba. Ungandati ngachisiya matambo sheve. Chinzwaika. Nandichifunga kuti ramangwana kuchichena tombopinda munda akatongoti saku-saku. Toanawo pekubata. Nokuti hapana ruziva kuti mambo muripo vachaunza zvadini. Ina handityi kana kudedera. Wouri kutya yeye akandiona. Ndiye anototya. Handisimbozei rume kai. Heya, chipwanya nyaya yako. Ndinovata zvangu. Usati wanesa matema pasi. Wakazoti chine nyaya yangu. Ndanonoka, ndoda kupinda muzira ndidye mugwagwa. Hazvina kuoma chikomana. Asi iwe chienda udzoke mangwana kwakachena. Kwete kusvikondihwandira semuroyi. Hazvina kuipa chisikana. Ini mwedzi kana zuva ndinokuturunirira. Asi mangwana ndaona zvati gozhei nekuti ndinogara nechekuru. Asi ndogona kudzoka mwaka unoteera. Zvakanaka. Iwe zuva, chii chinoita kuti utumire mutauro kwandiri panyaya dzako? Unofanira ngoya kwandiri wega ungoti bvo.
Kakanganisika amai, ndine urombo. Chitaura nyaya yako. Ndane nguva ndichitaura nyaya kuti ndoda kunovata pano. Amai, ini nyaya yangu inorema, asi chiregai ndingoitura. Tura zvako. Ndakateerera. Ini semukunda wamambo, ndinoona sekuti Zimbe munhu abve zera zvakanyanyisa. Saka iwe nyaya yako yepamusoro pei? Uri kuti kudini? Ini nyaya yangu iri pakuti muudze baba kuti ini handidi kuroorwa naZimbe zvamuchose. Zuro chai ndanga ndarara nenzara. Ndakatozonopiwa nyimo kuseri kwegomoko. Ngai. Makwira miti. Shandi yedu tinorara. Kana iri nyaya yokuhondo, ndabvira ndakuudza kare mudzimai. Ndakavaita kanyama. Ndini murwi mukuru. Ndazvinzwa mukanya. Ndimi murwi mukuru. Ewa murwi mukuru ngachende akanozvambarara ambozorora. Manetoka. Saka muchidembo uri kundituma kuti ndinomutsa baba vako vavata here. Ndinovatonga nyaya. Kwete, ini ndanguya kuzotura mutoro unondiremera kuti ini handidi kuroorwa nemurume uyo. Ini ndageza maoko. Handingazvidzi murume wangu. Iwe kana uchida, womirira mangwana ubata jongwe muromo. Wovaturira nhunha dzavo. Asi imi munozvionere zvichiita kuti ndiroorwe nejembere riya. Unenge wachengetedzeka. Uya murwi mukuru. Harisi jembere. Ini adzimai, musandityira. Ini ndovata chero. Pabazi chaipo chairo pamhandi yemuti. Ndiri soko ini. Handisedzetse handikovatevati. Panapa ndakanaka cheche uchingovata-vata. Chisimukai tindi tinovata. Mudzimai wangu, woita sewondishorazve. Zviri zvakacheche. Ndokada mwaka ichatevera. Ina handinei nazvenyu zvekuti murwi mukuru. Nekuti ini handimudini. Tsvagai zvenyu zvekuita nababa. Ini handina zvandingaita nababa imi. Kana musina zvekuita nababa, ini zvangu ndakutiza mudunhu. Zviri kwauri. Kufuga kana kuwarira. Handingatongi baba wako ini. Amai, kasi hamundidikani. Ini ndaita mutorwa panyaya iyi. Chirega zvangu ndinovata. Vara idzo. Chandei tinorara. Tapedza kutya kakare. Haurevi nhema mudzimai. Tadya kaakare. Asi iko zvino nekutandara kwose kwataitawo. Ndakuhwa imwe nzara mudzimai. Dai wandikangira kana zvinzungu. Ndawana chekutsigisa dumbu. Tonovata. Mutondowadzimwe. Kana muchitoda mutofusara mufuridza. Mukanga yenyu nzungu dzenyu. Ini kwete. Mudzimai. Muda kundisiya muno nani? Munotyisa, mira tiende tose. Vabvuma here. Havana kubvuma ava varamba. Chirega vakadaro, tichafunga rimwe sana. Chandei tinorara. Kubva zvakanaka. Adzimai, munoendepi? Mirai tiende tose. Izvi zvichaizvo. Kumuri mukuru andotya rima. Aikakazve, adzimai. Naima adzimai. Dondisiya ndoga murima. Ndakuzokutaka netsvimbo yangu. Ndakumirirai. Chifambisai. Kuri kutonhoroku. Tinozogwagwadza. Zvokwada adzimai. Kana nini chando ndotochiwa. Ngatitei zvokufambisa.
ndizvo zviyo zvacho izvi inga zvazvakatowanda. Ini mai guru ndangonzi tigovane zviyo izvi zvekuti hamusi kuda ini handizvizivi. Tangonzi tigovane chete. Kugovana? Unogovana nani zviyo zvangu? Rusimbe gwemunhu ndozvaukabvira kumusha kwababa vako. Ini zviyo izvi ndakarima ndoga, handigovani nemunhu. Chisi chako masimba mashoma. Ini hangu zviyo zvacho handichazvidi. Chitorai zvese. Handitori, zvagara zviri zvangu. Kwaiwe unotumwa woga sei? Inda unodana wakutuma wacho muye mose pano. Ini handiudziri munhu nguva yekuuya kuno iyi. Chandinoziva ndechekuti vati tichatevera. Kuzodoka kwezuva tinenge tagovana zviyo izvi tese. Pane mukadzi wengozi here apa? Pane mukadzi wengozi here pakati penyu apa? Mukadzi wengozi ndini? Ngozi yacho ndiwe. Unotuma munhu kuparadza zviyo zvisizvo. Ndatizviparadziwe here zviyo kana tizvigovana? Handigovani zviyo nemunhu asinondibatsira kuzvishanda ini. Pawazvishanda zviyo izvi waishandira isu tine vana, kwete iwe usina mwana. Musanesane zvihande tinorya nhangaratano kumunda. Teerarai chirindirwa. Chibvai pano munondisembura. Ndosaka ini ndaiti zuva ngauye pano. Kwete kuswera tichinetserana zvokudya izvi. Pano pamusha wamarozvi, musha wazimbe. Chinorimwa pano ndechemunhu wose. Ini semukadzi wemurozvi ndinopokana nazvo. Chitai zvamaronga imi semurozvi. Ini semurozvi ndinoti govanai zviyo izvi. Ane mwana otora zvakati wandei. Iwe usina mwana otora zvishoma. Ndaisaziva kuti kushaya mbereko imhaka kubva chitora izviyo zvacho. Kuramwa kuguta amai tirazvietende. Membwe rudzi inozvara mwana ane ruzvumwe. Chitai zvamunoda nezviyo zvacho. Imama imi, haurambe uchifamba kana ndichitaura newe. Unoendepi? Imama imi, mira ipapo. Amai ndichauradza zvatinoita kuhondo chaiko chaiko. Ha, mwoyo mangu mune dombo ini rakagara pakati apa. Dombo rinorema chairo. Dombo? Hongu mai mwana. Asi maidya matombo kuhondo kwamai. Musada kundishatirisa ini. Imi zvamunoti munodya marasha. Makambomedza kana rimwe. Asi munoreva kuti mune mashoko mumwoyo menyere. Ndinokubvisa chiri kumeso nenguva isipi. Ichiri nyaya yedombo here kana kuti manga makatondigadzirira nechekare kuti ndichingotaura mutondudza magaramo. Kwete haranga yangu, sandizvo. Ndiri mubishi kuronga nekurongonora kuti tingadii. Kuti unzi musha murume nomukadzi anenge abatanidza pfungwa voumba chinhu chimwe chete. Chikundishungurudza ndechekuti ini ndini ndaitsviriridza kuhondo. Tadzoka kuhondo. Mambo hawandipi mugove wangu. Ini ndiri pano vachindisiya sevasingandioni. Saka zvino muri kurongei nenhau yacho. Asi wakaisa zvitanda munzeve kani. Tiri tose pano wani. Ndichikuudza kuti ini handina zano. Asi imi kuraina kwamuri kuita kuri kuunza shanduko iri mudunhu muno. Hongu adzimai, zviri kuunza shanduko. Kana kuti vana vari kungosara vavanherera vakadzi dziri shirikadzi. Ini nyaya yangu iri pachena ini. Ndiri kungoti hondo haina zvainobatsira. Ini ndanga ndichifunga kuti mukanoudza mambo imi kuti tigadzire runyararo zvanga zvakanaka. Avo vekumakomo voya votora mapfupa amambo wavo zvisina kana miri shoma. Adzimai, ndaisamboona unge munhukadzi angauye nemashoko akadai. Mataura dama adzimai. Ina handichana chandichamirira pano. Chiregai ndimhanye kwamambo. Ndinovaudza ramandipira adzimai. Imi kana muchinge mauya nezano rakadai mambo vangambokukanganweni. Vachakupai mugove wenyu imi wakakodzerana nemi. Asi adzimai, honai pano magaka netsupfu. Chibatai kahuku. Ndofamba hangu mumugwagwa ndakabata chidya ndichienda kunoona mambo. Tingaurere huku kanyaya kaka munotopengeni. Fambai muchinonga matamba kana musachade tsupfu. Tingacharamba tichikakavadzana. Chiregai ini ndikande nhano ndisvike pamuzinda wamambo. Zvakanaka mukanyi.
asi munazokasikawo kudzoka tipinde mumunda. Ini ndokasira kudzoka, asi mambo wakabvuma zano rangu ndotokwidza kumakomo muzuva ranhasi. Iwe ndiwe nyachide yangu. Nemuzora mangwana. Chapura zviyo izvi. Tosina mudura rako. Saka baba matiranyirwa here? Hongu mwanangu, watoramwa. Mwanangu, watoramwa. Ngatitore zviyo tiende kumba. Tora kash. Muru mufu. Ndoyemba kuti munhu wese ari pano. Muru. Varume, ndoyemba kuti munhu wese ari pano. Akayamwa mukaka akaguta. Nyaya iri pano inyaya yehondo. Nyaya iri pakati perufu neupenyu. Nyaya yekuenda kumazuva ndadzoka. Uye anoziva kuti imbwende yarume ngadzike komo dare risati ratanga. Makaramba makamira mose kuratidza kuti mazvipira kuti muri vari vanokwanisa kufira dunhu ravo. Zvino kani vakauraya mama vanoratidza sei kuraya iwe fesu mwana wekwanikwa? Hapana. Pama zvekare wati chii? Ndati hapana. Mwanakomana wamambo ane mashoko maviri matatu ekutaura nemi. Munu muvu. Hongu. Ini nyoro ndodzida hangu ini. Ini nyoro handidzidini. Asi mukati waunyoro, haiwa uyo ndoufariro uyo. Ini nyimo nyoro ndikadzidya. Ndobva ndanwira mvura. Nemanhede ndobva ndarara. Ndiye ndiri pamutya ndigere chaiyo. Kungoti ndizvo hazvo. Kungoti uchiri mudoko chete. Haungambozvinzwisisi. Zvinhu zvinyoro ndizvo zvinonaka kudarika zvakaomeswa. Chisukana, chinda ramambo richiri kuwera. Handina chandiri kuziva, asi ndinoimba kuti anosvika nekuchimbidza. Ukamuona nekuchimbidza, umuudze kuti akamirirwa nejinda huru remudunhu muno. Handitonderi muchigadzwa kuita jinda huru ramambo, asi ndikasangana navo ndichavaudza. Iwe Chisukana, usandizvidza. Ndiwo nyaya dzandiri mubishi kufambira iko zvino. Muchandizivenyi ini kana ndapinda pachigaro. Ini hangu hapana chandoziva. Ha! Muchandiguta henyu. Ndapa chinzvimbo. Varume, tatiungane pano tijikisane nyaya iyi. Tivhiye chidembo kana chichinhuwa chingoniwa hacho. Inzoka gondo hatisisu takatanga hondo, asi tisu takavingwa nehondo. Asi kana vati mwanda chimwe chimurenga izotanga chimurenga, hatisi varume vanokanga mbeu. Toda varume vakashinga kuti vakangwarira paduri seuko. Ina handichina akawanda kanisire zvosve akuzivise zvinotevera. Kana pane varume vasina kudzingiswa kavasari vamwe vose modzika goma.
Ndochienda. Chiendako. Uzonitsvaga kana ndabva pano vari. Yoshkomana. Asasoti wadzingiswa. Hongu, handisati ndadzingiswa. Pedza soswe. Umuudze kuti auye kuno. Wasati wadzingiswa. Sose basi nomira. Gondo. Sose na gondo. Hanzi na chizi. Svikai kuno. Azinoshata. Ngatidzokere. Mukomana. Wagona madzoka. Chikomana ichi chinodzingiswa. Saka iwe soswe nechikomana. Mutsvaka dombo rakapinza. Zuva richingorereka. Todzingisa chikomana ichi. Chobva chaita murume chaiye akakwana. Chikomana, tasitsa nyaya yako, handina mambo, chiuya mudari. Moyo ndizvo, chirandu, gono remombe. Naiwe muchinda, asi posepo unofamba uine mbuwa. Hongu ishe wangu, kuti ndiwe jinda rakagwinya, ndofamba nembuwa. Chikomana. Kandapedza newe. Unenge wava murume chaiye. Pane vamwe varume. Ndichamborwadza hazvo. Asi zvinopora. Chisi, ururo idi. Chikomana, nemazuva anotera. Unenge wapora. Chikomana, kana pane zvashupa, unoyambuka kumuzinda kwangu. Ndokubatsira. Chikomana, nyaya yako ndainzwa yekuti unoda kuenda kumakomo. Wazvipira here? Hongu ishe wangu, runyararo, chinhu chakakosha, uyezve chinhu chakanaka. Zvakanaka hazvo, nokuti wazvipira woga. Asi, hama yangu, ukasvika ikoko, ukazenge waparara, ropa rako haringave riri mumaoko angu. Hongu ishe wangu, ini semurwi akagwinya, ndazvipira. Aiwazve, ndinotenda. Asi zvakanaka kuti ufume uchienda zuva riri kutivi. Kwete ishe wangu, ini ndotopinda mumugwagwa madekwane ano kuti pakunoedza ndienda svikapo kana kusvika kusati kwachena mambo wangu. Aiwa wakamuchinda wangu, ndinotenda neushingi hwako. Isusu pachiruzhi tinoti shoka ndimarashi, ufambe zvakanaka. Ayo, totenda moyo nekunditendera kuenda kumakomo. Toonana ndabva kumakomo. Mukanya kumakomo ndekwenyu, mofamba zvakanaka. Midzimu yekwenyu yokuchengeta iwo. Aiwa mambo, regai ndikande namba. Imi wangu, kana muchinisimbisa, ndinotenda. Chikomana. Isita kupoma shoko egwinyiso. Ndinoimba kuti wagwinya. Mukomana, hatina nguva yekutambisa. Atina naye mukomana. Mubatire vakomana. Musoro ngauendewo. Saizvozvo. Vakomana, mbise mapanisha shika. Vakomana, mubatire zvakasimba. Aye.